The police have arrested a serving member of the Zimbabwe National Army 1.25 Infantry Battalion, Wange, and 4 other for a botched armed robbery at Bank ABC Bank, Kamati branch. Azvipere mushe reZimbabwe tiona kuti aiwa vakomana vearmy vakuinvolva maacts akadai so zvinomborevei. Sanapinda mashuka mudanyo kupana panobva subscribe like kuti on the bell kuti tipinda muigwa muchinzi. On payday 3 days ago, police say they arrested Darren Chuma 25, Proud Gumbo 30, Tamsang Moyo 33, Michael Donald Sivanda 26, and Majority Love 26. One of the suspects, Muzili Sivanda, is on the run. A police internal memo obtained by the News Hawk says Gumbo is a lance corporal in the army. The Zimbabwe Public Police confirms the arrest of the 5 suspects in connection with a series of armed robbery cases in Wange and an attempt armed robbery at Bank ABC Kamati on the 27th of August. Azvipere mushe reZimbabwe tinondoti aiwa kune ma-armed robbery cases aitika kukamativi koko vakutondoti aiwa ndo vakomana ava vearmy vaikonzeresa vachinorobha vanhu vakazoarestiwa zvavo paBank ABC vachizama kuda kubira vanhu. Chiitiko ichi chinyatso kuona kuti aiwa munyika yeZimbabwe aiwa umeblame zvoititi aiwa macitizens ndo vari kuita zvakashata, vatonoti vanhu vacho vanofana kuva vane the mandate kana vane the responsibility kana duty yekumaintaina peace ndo vari kutoviolata mutemo. Vanogona kuuya vakataura vachiti maybe these guys they're not satisfied nemari dzavari kupiwa, zvizoita kuti vainvolve maacts akadai ekuzorobha vanhu, which means ukaona vanhu vachirobha mari zvinozoreva kuti they're not satisfied nemari yavari kutambira. Botudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Pinai comment section yedu, subscribe or like and turn on the bell icon.